Ndinofunga kune hama dzakasiyana-siyana dzinofona dzichibvunza kuti nailizi tobatsirika sei mumhuri kana kuti mudzinza medu sisi, tete, vangava mbuya, vangava mai, vangava bamukuru, tese tinosvikirwa nemudzimu wasekuru kana kuti nemudzimu wambuya avakafa kare. Zvinoitika here kuti munhu wani asvikire dzinza rese mudzimu iwoyo? Saka tati inini mibvunzo iyoyo handikwanise kuipindura nekuda kwokuti panhau dzine chekuita nechivanhu, panhau dzine chekuita nekuda kuziva zvingadai zvichiitika mumhepo, inini changu kutakura shoko ndakananga naro kwaApostle Monalita, ndivo vanganzwisise nhau dzine chekuita nematare aya. Apostle Makadi. Ndiri pangu Elizabeth, uri seiwe? Aiwa, ndinani ameno rakadi basa raMwari. Aiwa, basa riri kufamba. Naika. Aiwa, tinotenda Mwari. Apostle, ndofunga mubvunzo maunzo. Ndanzwa nekubvunzwawo nevanhu kuti zvinoita here kuti tisvikirwe nemhepo yasekuru dzinza rese kana kuti mhepo yambuya dzinza rese. Hakuna zvakadaro. Hakuna? Aiwa, hakuna. Ndo zvatiri kutonzwawo zviri kuitika mukati menyika umu, kuti mudzimu semu mudzimu unenge unonzi wabuda futi kumwana wanhingi, wabuda futi kumwana wanhingi, wabuda kuna tete, wabuda kuna hanzvadzi, wabuda chii. You see, maybe vanhu 7 or 10 vari kungodzorosvikirwa nasemu mbuya ivavo nasemu sekuru ivavo. Handiti hakuna zvinhu zvakadaro. Mudzimu unongosarudza munhu umwe chete mudzinza, then kozoita chi, kozoitawo vanenge vari vanorota vamwe. Handiti vamwe vanenge vakamira kana kuti vari vana muvhimi, vana mushavi. Handiti ndo kupatsana wachitotungamirirwawo pamwe nemamwe madzisekuru edzinza iroro kana nemamwe madzichembere edzinza ripi iroro. Handiti and chimwe chinhu ndechekudai, mudzimu kana uchidzika, handiti pamunhu unouya wakabereka full package. Handiti ka yekuti mudzimu uyu unorapa, mudzimu uyu uri kugadzirisa zviri kunetsa mumhuri, mudzimu uyu une uvhimi ushavu hwounozopatsanurira vamwe. Handiti kushera chi vamwe. Asi pawadzika apa ndopaunenge uchitaura. Handiti uchitaura zvese zvakati itai zvakati. Handiti then vanorotawo vaya vakutaurawo tiri kurotawo pedzakati, tiri kudai. Handiti hazvigoneki kuti mudzimu, nekuti zvasiyana neHoly Spirit, nekuti Holy Spirit anogona kuti mese munogona kana kuita maprofita kana kuri kuti Mwari wada wakudai saizvozvo kuti mhuri yenyu mese muite chi, maprofita. But it's very rare kuti mubva mazonzi mese muri maprofita. Tichida kutotangira pamudzimu wacho kuti tingati mudzimu wacho chii uye unozonzi mudzimu chii chinenge chaitika. Nekuda kwekuti mazuva ano munhu akangofa kutonzi tete vakumuka mudzimu, pamwe tete vakatofawo zvavo vachiita zvemabhawa, vanozoita mudzimu munhu afa anenge atonaka zvekutoita mudzimu iyi, kana kuti mudzimu une zvavo zvekutonzi aiwa uyu ndo mudzimu wakatogadzirwa nedzinza kana kuti chii, kana kuti munhu ese atongofa atoo mudzimu. Aiwa, hakuna zvakadaro. Ndo mhepo dzembereka dzinenge dzaakudzoswa kuti dzirambe dzichizotambudza chi kune vanenge vasara. Ndo panozobva, handiti ka magenerational cases aya, nekuti muri kungotambira zvese mukati medzinza renyu. Hamusi kutarisa kuti munoti aiwa, mweya wemunhu uyu aakutaura pamwana wangu nemabasa aibata aya, saka spirit yake yakapurifyiwa naMwari, tigodzoka. Hakuna zvakadaro, because maspirits anopurifyiwa aya kuti azodzoki, handiti vanhu vanenge vakafa wachibata mabasa akanaka, vane mwoyo yakanaka. Handiti saka maspirits avo anozoqualify
handiti bose munhu wese Elizabeth pano pasi anofa asati akambilisha mishini dzakewo zvinhu zvaanga ari kuda kuita pamwe anga arikuda kubuilda an empire handiti kuti ndoda kuzoti vazukuru vangu vevazukuru chichi wazogarawo upenyu hwakanaka handiti for example motoona kamwana aka kanonzi ngweredika hanimuona kuti kari grade 1 is it grade 1 or 2 or 3 I don't know but katosimudza dzinza handiti mastenzi 2 ari kuvakwa ese chinyi katosimudza dzinza katobvisa vabereki vako muurombe handi murozona why mukanzwa mwana waya kana matauriro anoita anoratidza kuti pane agere paari munhu mukuru handi munozona saka ndo zvacho kune mapurified spirits anodzoswa naMwari kuti azosvike handiti osvikogara kana pauri Elizabeth waakuchitungamirira dzinza waakubatsira kuti aiwa dzinza redu harisi rekutambura harisi rekushupika harisi rekupema handiti ndopaunoona paipai kuti iwe unovhurirwa zvokuti ukwanise kusimudza vamwe vana vamai vako vamwe hama dzedzinza rako watovasimudza watovabvisa paurombe handiti saka ndo mashandiro anoita mudzimu ndingati vakuru vedu wakapfuura handiti vane kubata kwakanaka vane mabasa akanaka saka Mwari wakaona kuti aiwa maspirits aya ndosanwa kumapurify adzokere back achinodi achinochengeta generation yavo yes manje iko zvinotiona kuti midzimu yaku toti iri kushaya pekugara nekudawo kuti ama2K hatibvume izvozvo ngoda ungonzwai ngoti inani zvamakundiitisa ndezvipi kwezvi momuzibvisai chinhu chenyu mudhara haafambire zvinhu zvenyu ininika ini ndikuvaputitsa sekuru ava vari kuti hanzi hehe chiya handingaswere ndichienda kugomuka inini hanzi ndakunoomberera zvinhu aiwa bvisai masini enyu ndo language yavo iko zvino saka toti midzimu yacho yoenda kupi because kana iwo wachuzwa manje zvinoita here kuti urambe kana kuti panoitwa sei panogadzirizika here kana mudzimu wacho uchiti kudai nini kana wachuzwa chaizvaizvo mudzimu yahaumbokusii haukusii zvachose kusvika zvanaka tese taisatombozvida kana even zvokuti ndiite basa racho iroro raMwari rekuti unonamatira vanhu vachipona izodii taisada ndaingoda zvokuti aiwa ndoda kuzoendera kuchikoro ndozozviitira medical doctor ndozodii ndakanga ndichitopulana zvemberi tindoda kuenda inonzi chiyunivhesiti yekuUK yembiri Harvard handiti ndaitoti ndoda kuenda chinyi but Mwari nevadzimu wacho vanenge vachitoziva zvawakakurongera handiti kuti aiwa iwe uri kuronga zvako zvepanyama vanokubata kusvika zvanaka ndakamboda kuzvinzvenga ndakamboda kudii still newe nemumvura mese havakusii kana vakusarudza pane zvinotoitika zvakawanda pauri zvokuti wega you surrender yourself kuti no ndadzoka hangu saka zvinondochiita sei zvinogadziriswa sei you see things like that saka kana wakasarudzwa chaizvaizvo hapana chounoti hanzi kuramba kunze kukuti zviri zviro zvongoti chimhepo chamupupuri chiri kudarika ndo choungatoti unoramba but kana wasarudzwa chaizvo wakasarudzwa uri mudumbu ramai wako hautombozvitizi kutosvika wagadzirisa because kunogona zvinoitika ndezvekuti they remove protection yavo handiti kana waita nharo vanobvisa enda vanototaurana naMwari wacho tingati bvisei munofanira kuti vanhu Elizabeth wokuti anokutaura kuti handina gomo rendisingazivi raidaidzirwa mapureya handiti handina mitsanyo ndinge ndichiti gore richitanga ndinoita 30 days handiti ndozopota ndichiti every week ndinotsanya kana kuti kairi every week but ndashaya mhinduro munofanira kuti Mwari vanenge vasiko but Mwari vanenge vachinzwa but vanoti apa handiti kwavakabva uko tanga wakudza ikoko wozoita sei wozondinamata zvako saka vanototaurirana pai kuti aiwa
ngatichimbomusiya yakadaro. Ndopo munoona kuti vanhu vakadarewa unosangana nemaproblems akasiyana siyana ekuti unochema kuti nhai Mwari variko here kana kuti havako. Handiti kusvika wazofamba wochitanga kuudzwa manje kuti imi izvi zviri kudai izvi. Handiti gadzirisai apa nepapa nepapa, gamuchirai. Handiti maancestors ari pamuri. Handiti gamuchirai kwete kuramba. Then muchaona zvinhu zvenyu once wangodaro wotanga kuona zvinhu zvakutovhurika zvakufamba. Handiti zvakanaka. Yes, pane vamwe vabereki kavasingatobvumi toti vechirungu vechimanje manje noti zvakasara kudhara izvi ndezvekare izvi tingateedzere zvinhu zvekare here, kungorwarawo. Ndivumwe kuna vamwe vabereki vekuti even vana chiremba chavo unosvika kuti aiwa madii mabuda nemwana muchipatara, endai munofamba naye. Ukaona chiremba chaichaye akuti chiremba chaiko mutakure henyu budai naye muchipatara munofamba naye. Asi munosvika kuti mubayei kana mainjection naye muchiremba musonera kuti mwana uyu ari kurwarawo. Chiremba atiraya zvese oshaya. Asi mukazoda kuti muchienda manje kunofamba, vabereki vanoti aiwa ndezvekare izvi. Vobatsirika sei vana ava Apostle? Inini ndinoona kuti vabereki kutanga ngavazive kwavakabva, uyezve zvakare ngavazive kuti semaAfricans, semaZimbabweans tinewo tradition yedu, tine zvatinoteedza. Handiti zvaiteedzwa nemaancestors edu, zvaiteedzwa nemadzibaba edu, zvetisingasanirwi kuzoti nhasi unoyu taakuti mweya yetsvina. Nekuti pounofamba uchibuda Elizabeth out there, handiti hakuna zvinofanana neni kunze kwevanhu vanenge vachindiziva. Hakuna anoziva kuti ndiri Apostle, hakuna anoziva kuti ndinotombokandawo bute pasi. Handiti hakuna, nekuti hapana pandinombofamba ndichiriputa bute racho kana kuita sei kana kuita sei. Hapana, ndinongorishandisa kana ndaa kuacknowledge midzimu yangu, ndopendinorishandisa. Handiti saka chinhu chekuti iwewo unoti upenyu hwako unohunanika kutanga wahukanda kupublic kuti vanhu vanozoti ndonyaya inenge iripo yekuti zvino ndikadai ndikazobvuma kuti mwana wangu agadzirwe zvinhu zvechivanhu, isusu manje isusu muno mumba tichitopinda chechi dzevarungu. Varungu vatorinawo tradition yavo yavanoteedzera, yavasingatakuri vachiuya nayo muchechi, vanoita kwavari kudzimba dzavo. Saka izvozvo ndo zvinhu zviri kukanganisa zvinhu zvakawanda pane vabereki vari kudaro vana vasingamiri nevana vavo. Ndo zviri kuzopa kuti vana vatange kufamba vachiromba, vanozorombeswa. Aenda ega because vanoti zvinhu zviri kumunetsa izvi. Ari kuteerera kumasocial media kuya, ari kunzwa zviri kudzidziswa, ari kunyatsonoti ndo zviri kuitika pandiri izvi, ndo zviri kuitika pandiri. Kusei manje vabereki vangu vasiri kundinzwisisa, vasoda kundibatsira. Pane like 2 weeks ago Elizabeth, pane mwana akataura neni paWhatsApp, ndikafunga munhu mukuru. Aitaura ndine hope dzendiri kusangana nadzo chichi, but ini ndiri kunoti pane zviri pandiri. Saka ndo pandakazoti indinobvunza manje makore kuti ndizoni ndiri kudhila nemunhu weage dzipi, because unosara kupindura ka wozonoti kana kuti mapindura kuti munhu zvatonga kana kuti mwana mudiki. Handiti saka ndinobva ndangobvunza kuti how old are you, ndo zvandinoita. Saka akanditi I am 18. Imagine. Ko maparents ako uri kugara nani kuUK? Akati nemaparents angu. Tikati saka wakawaudza here zviri kuitika kwauri? Zvikanzi mama ndakavataurira, but vanongoti chi, vanongoti ndo zvezvinoita zvinhu zvetradition wati hazvina basa. But iwo unovanzwa wachitotaura kuti zvinhu zvechivanhu zvakakosha kuzviteedza. Ini ndakazviteedza ndo zvakaita kuti ndiuye kuno tizouye kuno kuUK. Saka koinini vari kutorera kuti ndiri mwana mudiki, saka chii, because ndakanzwa pamaitaura imimi kuti imimi makatanga kunge muchitonamatira vanhu mune 17 years. Saka ndikanoti ini ndaane 18.
saka wai wasiri kuda kuti wafambewo neni wadi then ndikamutaura ndikati manje uri kuona eji yako inonetsa kuti ndokuudza kuti kana tiita so ko zvikazoita zviri wese because ina handisi kunyatsoziva kuti chii chiri kunyatsoitika kwauri taura navo handiti ramba uchitaura navo kuti aiwa inini zviri kuitika pandiri zvakadai zviri kuitika pandiri taurai naapostol handiti saka unoona kuti zvinhu izvozvo uri kutaura izvozvo kuti vabereki vamwe vanozoda kuita zvinhu kwatoo late kwokutozoti mwana uyo akusangana nemamaproblems asingaite pamwe atokura akutozofambawo akudzonza inga iwewo kubva uri mudiki zvakadai zvakadai ozoti avabereki wangu wairamba kufamba nini you see pane nyaya yatatanga kutaura nezvaapostol yemidzimu mudzimu wagogo muvamwe chete unoshandisa vanhu 15 ndira kunzwa kuti ndiwo zvakare here mudzimu pane mamwe mafamilies atozonzwa achinzi kuna sekuru kana kuti kuna bamunini vari kuita zvechiprofita vari kushandisa mudzimu wambuya kuna tete vari kuitawo zvematare asi vari kushandisa mudzimu wambuya kuna nhingi ari kuita zvakati asi aishandisa mudzimu wambuya ndiwo mudzimu umwe chete iwoyo here kana kuti vamwe vacho vanenge vakuhwandawo nezita rambuya iri sezvo riro rinozikanwa pamudzinzi ndo chimwe chinhu ichocho chandanda kutaura Elizabeth waita zvakanaka ukabva mabvunza tatatopasiyirira pakutanga patambotaura nyaya yacho unoona nyaya iri kuitika pavanhu yekuti mudzinza uyo ari kutiwo kana kuti ndamuprofita but mbuya kana kuti sekuru ndo vari kunditungamirira ndiri muprofita umwe kana kuti itori n'anga yacho anotosvikirwa nemudzimu wacho handiti vachidaro nyaya inenge yapo ndeyekudai tambotaura pekutanga kuti zvinhu zvakadaro zvinokonzereswa nemweya yengozi nezvikwambo mukati medzinza ndo zvinenge zviri kubuda zvichitaura kukonzeresa confusion kuti musazozive kuti apa ndo pane mudzimu chaiwo handiti saka ndo zvinenge zvichigaragara muvanhu zvichikopa ende zvinogona kukopa mavoice handiti saka ndataura ndichiti panyaya dzemudzimu vanhu vasati vatombodi uyo asvikira chifambai mutange mazorodza mhosva dzakaparwa mukati memadzinza handiti maita marituals enyu ekuzorodza zvakaparwa mukati memadzinza then mochidzoka pakuti taakuchida kuona kuti midzimu yaicharamba here iri kunzi apa mbuya sekuru chichi handiti pamunhu wese munogona kutozotoona kuti pamunoita marituals imwayo handiti eburning sacrifice munochiona kuti paakusara pamwe pane munhu wayo kana kuti paakusara pane vanhu tu handiti vamwe vaya vanyarara zii wakutoti isusu kubva kana kuti takaita burning sacrifice handina kuzombonzwa futi spirit yaichiuya handiti kwandiri kwozoita zvimwe zvekuti vamwe vanotora advantage yekuda kuomberwa kuda kukudzwa handiti nekuda futi anenge akutora kwakapfava kuti inini ndikatiwo ndasvikirwa nondiri kuona kurespektwa kuri kuitwa uyu ndo zviri kuitika kana ivhiri muvana vari kukura iko zvinezvi zvinhu zvinoda kuongororwa izvozvo anogona kuona kuti uyo ari mugarwe kuona kuti akupiwa respect handiti plus akupota achiitwa kana kuti tumwe tumafavors nekuti mugarwe saka ininiwo chiregawo ndingotangewo munhu anokurovera madrugs anokunwira chibhodhoro Elizabeth agotopretend saakasvikirwa atodhakwa hake nembanje dzake atodhakwa hake nechibhodhoro chake chaatodi chano obva atanga achiteedzera zvaakanzwa zvichiitwa nemunin'ina wake kana nemukoma wake kana nasisi wake otanga kuteedzera saizvozvo ende mototi zvishuwa makutotanga kutoombera makutotanga kudii iye deep down in her or his heart anenge achitoziva kuti handiri kutofeka zvangu vana handiti kuti vanhu vanditye vanhu vandiremekedze ndikamuka ndichiti inini kana ndikaona kuti pane basa riri kurema ritoda kunzi tiite ndobva ndasvikirwa makuseni acho
You see things like that. Saka zvinhu izvozvo zvoda kuchenjererwa futi izvozvo nenyaya futi yejealousy yekungoti pamwe mudzimu uya anga ari munhu anga akanaka zviri kudikwa nemunhu wese mudzinza kuti dai mudzimu uya wauya pandiri, dai mudzimu uya wauya pandiri wakanga usiri wenhamo, wakanga wakanaka chichi munhu wese akuda mudzimu uya. Yes. Sa mudzimu unogara pamunhu akaita seapo? Mudzimu unosarudza. Kutosarudzwa uchitori mudumbu ramai chaiko, handiti paya munhu achipedza kuumbwa, handiti mudzimu ndopaunosarudza ipapo, Mwari ndopaunosarudza ipapo kuti Holy Spirit achataura mukati muupenyu hwako, handiti mudzimu uchagara pauri wedzinza rako uchitori mudumbu ramai. Ndosaka muchinzwa tichiti vana mai kana makazvitakura batai matumbai munamata kuti mweya yakaipa ngairege kubata mwana wangu ari mudumbu. Ndiri kuda zvakanaka pamusoro pemwana wangu, ndiri kuda mablessings pamusoro pemwana wangu, handidi nakuti chinoitika Elizabeth ndechekuti vanhu vaya munozoona kuti ane utsinye, mukada kutarisa haana kutanga utsinye akura akatanga ari mudiki. Mweya uya wakafuridzirwa nevaroyi kana nadevil arimo kunzi nhumbu iwe uri mudumbu iwe uchadestroya mhuri yako yese. Do you know kuti muna vanhu vakadaro mumafamily kuti waniso anokudestroya imesi. Advice yaanokupai ndeyekuputsa, chaanotaura chese ndechekuputsa, hapana chaanovaka, hapana chaanoappreciata. Anototsvaga kutoenda kana kun'anga kana kumaprofita kuti vanhu anenge akuti vari kundishamisirira mudzinza nekuti inini ndinowana zvishoma. Hanimukona kuti agara ateiswa spiriti iyoyo nadevil kana nevaroyi kuti agozodestroya family yavo. Saka izvozvo zvinoda kuchenjererwa vanhu vachitori nenhumbu. Munhu azombotanga kuita utsinye from nowhere akura, unototanga kubva uchibuda mudumbu ramai wako unenge wakatiiswa spiriti yeutsinye, unenge wakaiswa spiriti yegodo. Vamwe ndo vanofuridzirwa maspiriti ekunzi uchapedza nyika yese uchingotora uyu mukadzi uchisiya, uchitora mukadzi uchisiya. Zvinoitwa mwana achitori mudumbu zviya, handiti and paanozozvarwa munhu yanenge achitoziya azvarwa ane zvaanotoita futi kuti mikweya yaakataurira mwana waya achiri mudumbu, handiti abuda because anenge ataura kuti kana uri mukomana kana uri musikana uchapedza nyika yese nevarume uchingochinjanisa varume, kana uri mukomana uchapedza nyika yese uchichinjanisa vakadzi. Saka mwana paya paya azokura azvarwa unoti mukomana obva anyatsosimbisisa mhiko dzake, musikana obva asimbisisa mhiko dzake. Ndozvomunoona kuti kune vana Elizabeth anonzi uyu aisanzwa kubva atori kuhigh school aidanana nevasikana hobho, handiti kutozototi atokuyunivhesiti wese, kuzototi akukoleji wese, aichinjanisa vasikana. Ispiriti yaakatozvarwa nayo, haana mwoyo wokuona kuti zvandiri kuita. Matovamboona kuti kune vakomana vokuti anochemerwa nemusikana, musikana agoti ndakunozvisungira notokutaura kuti enda unozvisungirira enda unozvisungira tozoya tichibata maoko ikoko. Handi munozoona ispiriti yaakatoberekwa ainayo yeutsinye yeudevil. Saka tichiti devil atori nevake vaari kutoziva. Kunoona kutoti uchitoonaso mabasa ake nechiunonoti this is devil himself ari mumunhu, handiti saka chinhu chokuti munhu anotoberekwa akatodaro ane chipo chake asarudzwa nemidzimu yake naMwari. Ndo vanhu vaya munoona zvaungochambotaura zviya kuti anogona kutoita muprofita, handiti ane mudzimu wake oita muprofita, anenge akatosarudzwa saizvozvo ari mudumbu ramai vake, zvipo ongozvipiwa. Yes. Saka poitwa sei apostle kuti munhu azive kuti kana kuti mhuri yoziva sei kuti ichi chipo ichi
ichi ndechefeki ichi ndechemunhu wemusikanzwa ichiwo ichaiwa chinenge chine kauchokwadi but sometimes kana kuti munhu anenge akazonowedzerera voziva sei semhuri because semhuri sezvandambotaura vanenge gona kunge mhuri iyo ine vanhu 15 vari kugarwa nemudzimu wemunhu wani kana kuti wevanhu vaviri voziva sei wokuremekedza pamwe panzi gore rapera toda kumboendesera kambuya mavave timbonotenda munomatenga mukasvuka matenga vesangati makundikangama ndini ndikaita kuti zvezvo zviitike kai munopera mari kamuchitengera vanhu 15 voziva sei vemhuri kuti aiwa vamwe 10 vanga hapana asi 5 ava but still kana kuti uyu 1 uyu ndiye anosvikirwa shuwa nemudzimu wambuya kana kuti nemhepo yambuya ndo painogara tese toziva kuti aiwa kana tiri kutenga mavave kana tiri kutenga grosari kuti aiwa rege timbonotenda umbuya tiri kunanga apa oti tabva kumufakosi taenda kwazvimba tiri kufambira chetichi apa tiri kufambira mhepo yemunhu wani voziva sei semhuri kuti uyu ndiye chaiye mugarwi wemhepo iyi right kuti wazive semhuri ungoona kuti mumhuri ndo zvatoitika handiti kuti it's unfortunate kuti munyika medu hatinawo zvikoro zvezinata sezvakaita dzimwe nyika dzakasiyana siyana vane zvikoro. Reason yawakaitira zvikoro yaya ndeyekuti wakaona kuti vamwe vanhu vanotoita zvinhu zvavanoita izvozvo due to lack of knowledge and education. Haana kuenda kuchikoro munhu ari kutongofunga kuti ini ndikatosvikirwa ini ndokutoti zvangu zviite. You see now? Umwe peer pressure yangoti nekuti uya zvandambotaura ndiye ari kuremekedzwa, ndiye ari kudai, kana kuti uya ari kutobatsira achitotendwa nevanhu achitowana mari dzake atoone mota atoone chi handiti. Then vamwe vanoita jealous rekuti aiwa koiye ndiye akamboita sei chipo chacho chakaenda paari ega iye chinyiwo uri mudzimu wedzinza. But havazivi kuti mukasapota agarwa uya mese hakuna anotambura. Chipo chacho chinenge chatouya nekusimudza dzinza handiti. Saka mukasapota muchidi musapota yeuya munokomborerwa zvimwe zviya handiti sedzinza makatodaro. But nyaya yegodo yekunzi zvazoenderei pane mwana wanhingi handiti. Saka wachatogarawo kazvakanaka, saka wachatozodai handiti ka potanga kufambiranwa manje kuti wavhare mudzimu upi mudzimu uya zvozokonzeresa futi matambudziko futi mavhara zvenyu mese munogona kusafa mese dzinza rese madaro handiti. Saka ndo chinhu chandotaura kuti kazhinji kacho nyaya yekuti munhu anenge aona kuti uya agarwa ari kupiwa respect azidai. Saka inenge handidaro handiti. Ndopamunozoona kuti wadaro zvako hakuna chaunowana handiti. Uyezve pakuidentify kuona wechokwadi hakumbonetsi. Elizabeth, it's unfortunate kuti hamuna zvikoro sekutaura kwandaita handiti. Izvo zvikoro zviya ndo zvaibuditsa ndururani pachena handiti. Nokuti chinhu chataurwa nedzimu riri pauri hachisanirwi kuzochinja handiti. Nokuti mune mauda kuziva kuti saka idzimu rerudzi nhasi rambotaura izvi mangwana statement yaro yarakambotaura ranopidigura kana kuti homwe yacho arikuita zviri opposite nezvataurwa nedzimu riri paari. Ndo zvamunosanwa kuchirichidza izvozvo kuti why munhu uyu ari kuita zviri opposite nezviri kutaurwa nedzimu riri paari, meaning ane mamwe maspirits ari kuuya achipretenda kunge dzimu riya, maspirits asina kunaka. Makutoona kutoti kana kuri kuti dzimu riripo zvishuwa but riri kuoverpowewa nemamwe maspirits aya ari kuuya achiripfeka nenyaya yemisikanzwa yehomwe. Bhozi chinokonzeresa izvozvo misikanzwa yehomwe. Homwe ikaita musikanzwa unobvumira kuti mweya yakaipa mimwe iuye yosvikopinda yogara. Yakusvikokopa voice rasekuru waya, yakusvikokopa voice rambuya vaya handiti muri kuzviona. Saka izvozvo vanhu munozongoona nemaitiro kuti
aiwa but sekuru akauya hawadaiso pane chimwe chibhehavia chingorifaniso chemunoona menga muchembera akauya hadai sekuru changamire vaya vakauya hawadaiso voice riri kuda kunorufanana but action dziri kuitwa apa handizvo handi munozona saka vanhu kana waona zvakadaro mafamily ngawangofamba ngavafambe kuvanhu vanoona handiti taiwa muri kuona vanhu ava vese vari 10 vari 15 vese vari kusvikirwa nambuya nasekuru semu sekuru van'ube namuchembere madhuve ndo vari kusvika apa pavanhu ivavo vese handiti then hazvimbonetsi paya vanhu vanotopiwa test vakadaripo paipa ndo panobuda chokwadi chisipo paya ende musavaitise test ka vari pamwe chete vachikopa nekuti vanokopana futi masipirisi anogona kuyaona kuti okay uyu anokopana mune muchavatora 1 by 1 omwe uri kunzeko 1 by 1 muwaisa patest yamunodi yamunoita munoti pane chokwadi here chiripi chiripo munobata mega kuona kuti ngatichimbo muri kutorekruta handiti muchiona kuti pavanhu ava vari 15 5 ndotoda kumbodzosa futi timboende navo kana kuti kugomo tinodai toisa test futi kuti tione kuti chi munozosara ne1 pavanhu ivavo vese yes chakuda kunopendera apostle mune matestimony here vanhu makambobatsira vane mafamilies akadai variko Elizabeth manje imwe family ka yakenge ine umwe wacho anga ari very funny because aiti toti mumba menyu Elizabeth munin'ina wako obva atasvikirwa hanzvadzi yako iri kusvikirwa handiti right but mumba menyu makasiyana siyana kune vari kunamata chete kune vanoita chivanhu ari kunyatsoziva kuti kunoita zvechivanhu kuno vanodai uyu anoda zvekunamata chete saka hanzi zvaaita aita akavhizitira vanonamata chete vaya aibva asvika achikiriridza nendimi ndimi straight ikoko ototanga kutaura chenjerai ningi anga akagarwa nemaspirits ekuparadzanisa mhuri zvandambotaura paya paya hanzi otochichenjerai ningi awotobvuma toti munhu ane mweya mutsvene handiti azobva aenda kune vanoita chivanhu aibva asvika osvikirwa kutoti ototanga kutotaura hande munhu wemufamily ndosaka chiti mafamiliar spirits anenge aziva zvesika zviri kuitika mumhuri handiti saka vanhu vaya vaimubhilifa vakazongozvibata pavakatoona kuti avo vazosangana vakufonerana vamwe kuti ko iwewe sei uchindidaro ko iwewe sei uchindidaro zvabva kupi ninge asvikirwa kunoko akatotaura kuti iwewe zvakati mataita sei asvikirwa kusvikirwa kunoko akasvika kutaura nematangizo kuno munhu 1 ane zvipo 515 akatotaura kuti chi akatotaura kuti haiti zvechivanhu akatoti inini ndakatonototi kunamata ndizvo chaiko mweya mutsvene ukatodzika pandiri family yangu kuchitanga kuungana manje kuti vakomana tinobayana nemapanga pano handiti kwakuchimugadza pasi taura chisvikirwa haitiomberere kana kuti tiimbe dzeworship muone kuita sei ndimi dziburuke mweya mutsvene mudziki handiti munhu tushushu auna kuti vanhu vaya vese vairohanisa musoro waungana pamwe chete kana muda kusvikirwa tiomberere tiditi kuti kutsvagirei bute tidii tushushu zi akarohwa hanzi nanzvadzi dzake mbiri vanhu kutozobata kuti aiwaiwa akatobva rimwe zino handiti arohwa nekuti akanga akonzeresa kuparadzanisa vanhu mufamily achinyeba handiti vanhu ndopakatozoona kuti munhu uyu atori nemweya wakatogara paari ane chifamiliar spirit
chekukuparadzai and aida kuzwa kuti uyu ari kuitei uyu ari kuita nezvei uyu ari kuita nezvei and anenge angomuudza zvaari kuita zvinhu izvi zvachatobudiriri atomutaurira zvaari kuda kuita any project ndekupi kwaari kuda kuenda hazvichatobudiriri saka vanhu vandakazobatsira vakabatsirika chaizvo chaizvo vanhu vandakabatsira vakabatsirika chaiko yes tichipendera posto kuna vanhu vari kuti tiedhewo muwhatsapp group hanzi aposto whatsapp group harichaite haufa zviri kufamba sei kumawhatsapp mawhatsapp group ndakavhara elizabeth nenyaya ye too much what so many commitments handiti kuchikoro takadzokera kuti timboite masocial workers ka saka kuchikoro irori basa racho revanhu irori rinenge rakangokumirira saka ndakaona kuti gurupu iroro rinenge rakamirira futi inini hakuna activity inoitika handiti vanhu vanenge vakangomirira kuti aposto ndivo vachatipostira izvi ndivo vachatiudza izvi ndivo vachadii saka makamirirwa futi kumba family you see now so ndakavhara zvemawhatsapp group ndakungodhila neyoutube channel yangu yandakavhura nekufacebook though kufacebook hakuna hako too much activity but Facebook neyoutube ndo zvandangomira nazvo mazita acho anoti kudii zvichida uda kuzokutsvagai okay youtube yangu it's Apostle Monalita Spiritual TV then kufacebook ingori Apostle Monalita okay aiwa tinotenda Apostle nekuti pamukana zvichida vanhu ivavo vakatotarisa izvezvi vari kunzwa mubvunzo wavo waita sei wapindurika nekuti ndakati ingondibvunza yangu makuhwa chaiwo chaiwo izvi zvamakundibvunza izvi hai zvandizvikwanise izvi regai ndigosvitsa kupi kwazvinosvika chaiko chaiko aiwa tinotenda Apostle mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kune vanga vaine maquestions ekuti zvinoita here isi mufamily medu nekukura kwakaita dzinza muri kubudirwa vanhu 15 muri kubudirwa vanhu 10 nemudzimu mumwe chete wambuya nemudzimu mumwe chete wasekuru vamwe vana madzibaba vamwe vave matare vamwe vana papa vamwe amafundisi asi vese vachingoti tinongonzwa tichiudzwa zvekuita nambuya vakafa kare kare vamwe vanoti ndotonzwa sekuru ndakarara ndovanondirotesa kuti nhasi ndanoparidza zvakati tikati regai ndinobvunza Apostle Monalita kuti Apostle zvinoitika here izvi mudzimu unobata vanhu 15 here mudzinza rimwe chete uye woziva sei kuti mudzimu uyu wakagara apa uye unenge utomboripo here mudzimu wacho ndofunga manzo mamwe matestimony avanga vachipa pano kuti aiwa mhuri yaidhumaniswa musoro nemunhu mumwe chete mudzimu wacho Pastorina apa munenge manzwa nekutenga nzitenga machira nzitenga chakati uyai nedoro tifadze mudzimu matengera munhu doro zvake rekuti amwe azvifadze panyama pasina chinozofamba pamuri sedzinza hanzi naApostle WhatsApp group iko zvino ndakambovhara nekuda kwamacommitments anenge akawanda ndofunga munoziva kuti Apostle womunhu wenyama vane family ndiApostle vane basa ravanenge vachida kuita sekutaura kwavaita kuti ndakuenda futi kuchikoro vangazvibatanidze sei vari munhu mumwe chete tombovaregerera pamawhatsapp groups asi kana muchida kujoina mawhatsapp groups isusu seZim News tine 5 mawhatsapp groups chingopindawo rimwe chete nekuda kwekuti nyaya dzatinongoisa imomo dzakangofanana chirega kujoina ese nekuda kwekuti unowesta data uchingoona zvinhu zvimwe chete zvichipinda handei kuYouTube channel yaApostle Monalita munoona mateachings akasiyana siyana ikoko ndofunga manzwa kuti inonzi Apostle Monalita Spiritual TV kuYouTube asi kuFacebook ingori Apostle Monalita musazotsvage zvimwe zvisiririzvo ndakupai mazita chaiwo emaplatforms anowanika Apostle Monalita namba dzaApostle ndodziri kubuda pasasapo ngativabatei tibatsirwe pamatare edu zita rinonzi Elizabeth Nyabuya Chisarai